muda uzive. Ndakandida kuziva kuti mudzimai wangu akabvisa humhandara nani. years muchigara nemudzimai papa. You want to know now? Ndoda kuziva. Oh, I can see. I can see. Everything is turning around. Oh, I can see. I can see. Everything is turning around. We sing hallelujah. Hallelujah. Samantha. We sing hallelujah. Hallelujah. Samantha. Ingonyama. Osa. Haimo. Pina ne pandi noda, nichibuda ne pandi noda. Dirimwe we mepo. Dino pina ne pandi noda, nichibuda ne pandi noda. Mwea. Nichibuda. Regai nditange nekumhoresa Apostle Muzamindo na mama wandiri kuona pano. We love you, Apostle. Ndakakuudzai. Thank you for coming. Ndakakuudzai ndikati manera anondinetsa kuona zviri kure. But maonero anoita pamweya manje manera acho ari wese futi. Saka don't worry. Nevamwe vafundisi vese vari pano vandiri kuona vanoremekedzwa vese. We love you so much. Gwanda, Pastor Jamela, Varipano. Nevamwe vandisati ndaona, but I will mention your names as I see you. Ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka. Now, Papa, dzimwe nyaya hadzisi dzekungosiya here, kungosiya. Ndoda kuziva pane zvandoda kuti ndizive. Okay. Muda uzive. Ndakandida kuziva kuti mudzimai wangu akabvisa humhandara nani. Years muchigara nemudzimai papa. You want to know now? Ndoda kuziva. Anasi usiku wekuona ina ndikuudze ndokuratidzai akakubvisa kana zviri zvamuri kuda. Vana mai sei musina kuzvifarira izvi? Nditorirewo cheya atogara aone. Ndiri kuona kuti vanhu muri kujaja munhu imi. Anoita stress. Muisire cheya. Gara ako ipapa. Ndoda kuti utarise paskrini papa ari kuonekwa nevamwe apa. Wotarisa ipapo. Munoziva kusasimba ndotya
asi ime muri simba rangu muno inini Ndoda Mwari muya ishe muri wa ndakatengwa tengwa neropa ropa raishe ndava. Alright, ukona munaimbiri konzi ndoziva kusasimba kwangu bvisa icha yangu iende padhuze nokuti nhasi ichashanda kakawanda. Padhuze. Now papa, pamama katarisa apa pane chamaona. Ndaona mainini muningina mukadzi wangu. Ngoona mainini chete. Ndaona mainini but pane zvawangada kutaura but handina kuzokwanisa kuti ndinzwe nenoise ngechiitika. Noise yekuimba kwedu. Ndizvozvo. I love it. Arere maoko. All right. Ndiri kunzwa kuda kutomoka voice rangu. Vamwe garai pasi. Garai pasi nekuti usiku urefu. Ende takamira pano tiri tii. Hatina chatiri kunyanya kumanyira. Pandinokuvimbisa chinhu chimwe chete manheru anhasi. Chiri kubva tagadzirisa nyaya dzako nezita raJesu. Kana uine pari kurwadza uri kubva wapora. Kana uine zvawanga uchida kuziva zvakavanzika uri kuvhurwa maziso nhasi kwete rimwe zuva. Now papa, Yes, Prophet. wamaona matindi muningina wamadamu. Ko anonzi Rumbi ndiye. Ndiye muningina wamadhamu wangu. Ndiye amaona. Ndaona apa. Achita unga nezvinhu zvada kukuudzai. But ndobva atadza kukuudzai hamuna kuzvinzwa. Ataura asanda kuzvinzwa. I am looking in the realm of the spirit. Can I do some serious stuff here? Now I am looking in the realm of the spirit now. Ndiri kuoneswa inini kuti nyaya iri kunyanya kukunetsai. Aina kutangira panapa nhasi. Zveshuwa. Inyaya yekuti mudzimai wenyu aikuti achiri musikana imhandara. Ichokwadi. But imi maakusangana naye ndobva maita semusina kunzwisisa. Ichokwadi. But iye ndobva aramba achiti ndiri mhandara. Ichokwadi. Pane nguva yaakakuti rakaiti mubvunza izvozvi. Mudzimai ari kutaura achiti inini ndaitamba masports saka pamwe ndokwazvakaenda. Izvo zvakatanga kuchitaura mai manje pese apa angasati anditaura izvozvo. Asi akazvitaura mai manje. Akazvitaura mai manje. Na pane nguva kana uchirangarira yawakamboenda kumusha kwemudzimai ndokubva vanosangana nevamwe vaingoti ana mbuya but vanga vari 2. Chokwadi. Wano wacho ndobva akuti mai Rumbi vakadii. Iwewe ndokubva wangonetsekawo kuti anonzi mai Rumbi ndiani, ukati mai Rumbi ndiani. Ichokwadi. Wapedza kudaro vambuya vai vakabva vataura kuti auzive mai Rumbi. Ichokwadi. Ndokubva vangosudurukawo ipapo havana zvavakazombotaura. Ichokwadi.
Now, wakumbira kuda kuziva kuti mudzimai wako yaive mhandara here kana kuti akanga asiri? Ini mhinduro yangu iri kuti akanga asiri. But wanga uchida kuziva kuti akabvisa humhandara ndiani, ndakuratidza kudhara. Nekuti maini nevavaona rumbi avazi mainini, but mwana wemukadzi wako waakaita ari kuchikoro. Ndiri kuonesweni mudzimai wako akanga ari kuchikoro ndokubva amitiswa, but mai vacho ndokubva varwadziwa, ndokubva vati mwana wako uyu muzukuru ndichamutora semwana wangu. Saka akakura achingoita achiti mama kuna gogo, but ari muzukuru. Hauna munhu akakuudza pawakaenda kumusha uchinzi varisei mai rumbi, ndambuya vanga vangodhomoko zvavo. Kana paine varume vari pano vane mubvunzo wakafanana naari kumberi uyu, kurudziro yangu ndeyekuti siyanai nazvo. Kana zvakaitika usiku, special one-on-one services na Prophet T Freddy, the Goodness and Mercy Ministries. Uyumukana ukusangana ne munhu wa Mwari Prophet T Freddy one-on-one. Tola ithuba lokubonana one-on-one lo Prophet T Freddy. Chaya ucingo ku 0712 528 094 loba ku 0778 059 270. Ridzaru nare pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa. Goodness and Mercy Ministries tiri pakona pa Highland Road na Mushaya Bande pa number 11403 Glenora B, Muharare.